Chiwenga ngabude pachena. Kana achida kutsigirwa nevana veZimbabwe kuti tipinde muKenani macho, anofana kubuda pachena. Kwete kungotaura zvamajokes. Vanhu havachadi majokes kenezi vanhu vangwara. Vanhu zvamajokes we don't need jokes. We need a reality. Kana muri panyaya dzamajokes varume, chimboitai zvamajokes. Kana mazovapa serious, tozoziva kuti kenezi vanhu vaya vavapa serious. Hande tindodhila navo, tindotaura navo. Asi kana muchambotaura dzenyidzi, muchamboita macomedian, chimboitai varume. Mapato ezvematongerwo enyika, opposition parties of Mozambique and the opposition parties of Zimbabwe and Malawi, South Africa parties, political parties, oppositions, and the Zambia ruling party, opposition, and Botswana government. So I think ndaitarisira kuti dai tanga tine vamwe kana tiri vamwe, especially vana baba Geza, zvinhu zvavari kutaura izvi, atigone kushora kokuti tingazvishora kushoresetsa kuti zvakashata. Programu yakanaka zvokuti dho iri kuitwa nana baba Geza, asi inoda rutsigiro, inoda support maningi zvakanyanya kubva kuvana veZimbabwe. Naivowo vana baba Geza vacho voitawo zvinhu zvakawimbika, zvakatendeka, zvinhu zviri straight. Wobuda muutsotsi hwezano hwakagara huri mukati memwongo hwezano huya, utsotsi hwokunyebera vanhu kana vachida kudzoka kuvanhu huya, nokuti vanhu vanoziva hunhu hwezano, mafambiro vanga vachiita muzano. Saka ivo kana vakabuda pachena vakauya semawiri avari kuita ava, vari munhu ari kubuda pachena, munhu ari kutaura chokwadi, munhu ari kuzvipira, pamwe chete nevamwe vavainavo vakawanda vasingakwanisi kuti vabude pachena, kana kuti vari kumilitary, kupolisi, vari maMPs, ministers, vari muhurumende or vananga vana kuvheya vari Chiwenga, president, vice president. Chokwadi chiripo ndechekuti ngavarege kuuya vaine chihuno chekuzano, kana kuuya vari ZANU PF puppet, kana kuti vari vanhu vari kuda kungochinja ushe chete, usi uchiramba huri muzano, kana kuti vachiramba vachida kungochengeta bato rezano. Chokwadi chiripo kana vachiuya vari vanhu vari kuuya kuzoda kushandura nyika, because chokwadi chakanaka ivava varume havana Comrade Geza ndivo vakasvitsa nyika paidi nasuna. Chokwadi chakangonaka, hatigone kurova patakaiga mupini, because panguva yakachinjwa Robert Mugabe achibudiswa, vanana Geza abati Comrade Geza ndiye umwe wangu vanhu vakabisa mari panguva iyoyo, zvinhu zvasati zvamira zvakanaka, yakashandiswa kuita kuti mukana nenguva zvifambe, yokugadzisa chimiro chekuti zvinhu zvibudirire zvokubisa Mnangagwa. More than 4 million yaitaurwa nanyika yemabhunu. Ani muri kuona kureva kuti ndo vamwe vanhu vakabisa Robert Mugabe nana Chiwenga nevamwe vakasiyana siyana. Saka ivo vachona vakatoregerera vamwe vavo vachipera kufa, vana Comrade Geza, zvokuti dai zvisiri kutombonetsa even Comrade Geza zvavari kuita izvi, dai vana Sibusiso Moyo vanga vachiri vapenyu, vanana Nhengirika Yaramba, vanana Zimondi, vanana Nhingirikini, vakawanda vanhu vatisingakwanisi kutora namazita, vana Perens Chiri nevamwe vakasiyana siyana, dai vasina kuurava vanhu ivava panguva iyoyo, vanhu ava vakataka kutora vanana baba Chiwenga vakavaisa muhapwa, vakavasakatira, vakawana nguva yekuti mukana wekuti vapedze vamwe, vaida kupedza simba revanhu vakavabisa, kuitira kuti vaChiwenga kana vakazoda kuita simba rokuita any action yavanoda kuita, vanenge vasina rutsigiro rwakanyanya kuarmy, vanenge vasina rutsigiro rwakanyanya kupolisi, vanenge vasina rutsigiro rwakanyanya kumaveterans nekuhurumende. Saka ndozva nyaya iripo yakaurayirwa vanhu vese yanga iri kuda kupedza simba vaChiwenga. Saka makaona vanhu, but dambudziko riripo nderokuti vanhu ava nababa Geza vakakundikana kudefenda vamwe vavo. So kusara kwavaita vasara vari vashoma, vana baba Geza ava vasara vari vashoma, vazotanga kuzviona manje kuti taakupedzwa nechakapedza mbudzi. I think kuti nezvimwe zvinhu zvavaifanira kunge vaitopuhwa, zvinhu zvakukombenzeta kuita back compensation zvavaifanira kupuhwa, havana kuzvipiwa nematsotsa vana vemazona. Saka dambudziko riripo nderekuti muzano mune mafictions akawanda akasiyana siyana. Vamwe vane zvikwerete zvavasina kudzoserwa, vamwe vane mari dzavasina kupiwa, vamwe vakashandiswa mahara, vamwe vakapromiswa kuti vachava mapresident, vamwe vakapromiswa kuti vachava mavice, vachava ministers akati, vamwe vakanyimwa mari, vamwe vari kudya futi muzano machona vasingape vamwe. Ndohondi yamuka muzano PF yokuti vamwe vari kudya, vamwe vasingadi, asi vakashandira nyika kubvisa Mnangagwa chaiwo Mugabe havasi kudya chinhu, havana kuwana chinhu, havasi kuwana chinhu.
zvinova zviri kurwadza vamwe vanhu vazhinji varipo nhasi uno vasara, nekuti vaMunangagwa vari kudya neshamwari dzavo dzepadhuze dhuze, nevana veshamwari dzavo, nepfambi dzavo, nzenza dzavakanga vanadzo kuMozambique, nenzita dzavakanga vachidana nadzo vari maminista dziya idzi, ndo zvavari kudya nazvo, nembavha vana Chivhayo vaya. Ani mazvona vaya vakarwisa Chimurenga kuti nyika isununguke vaya havachadya, vana maovheti mazhinji muZimbabwe havana chavari kudya, havana chavari kudya. Vakadzi vasikana vese vana Muchipana neChimbwira havana chavakapuwa, vakafa vasikana nevakomana vakauraya mhara. Nhasi uno mukatarisa munzwa kuti Women's League vakugadzira mari yeWomen's League yeZANU-PF, imari yenyika. Hakuna ZANU-PF haina kambani munyika inonzi kambani yayo, haina mugodhi wayo inonzi igodhi. Imari yenyika iri kutorwa iyo inofanira kubhadhara madhoktors, manesi akuumba Women's, kuda kuti varambe vakasimbisa ZANU strong, irambe yakasimba. Imari dzokudyidza nekuparana, nokuti vanenge vachidya mari zvefuka dzakasviba. Maminista vari kudya mari dzakasviba kavanhu vezana. Saka vanenge vakuda kuti vari pasi vana mai vari mumaposto mumagrupu aya vambodyawo mbichana vananzvirire kuita kuti vagone kuzunza magaro kumasero nekumabranchi kuya kana munenge vakaenda, because vakaramba vachidya vari vega vasingavananzviseoka hazvibudi. It's a deal yakafanana nana Chivhayo vari kupa vanhu motikari vaya, idhiri yaEmerson Mnangagwa riya. Chivhayo uri kushandiswa, ani makamona vanenda vese vaifamba vese, asi Mnangagwa aifamba aitira kuti ina handinei naChivhayo, hatizivani naChivhayo ndezvake, vanenge vari vese idhiri rake. Chivhayo ungaita mari inopfuura Mnangagwa here? Macontracts ari kupuwa nani nehurumende? Hurumende iri kukomandwa nani? Vana vese vanatagwire vesa. Saka zvinhu zvokuti mukazvitarisa zvinhu izvozvo zvinokutaridzai kuti pane zvinhu zviri kuitika munyika muno zvinofanira kunge zvichigadziriswa nevanhu vakabatana, zvinofanira kunge zvichigadziriswa nevanhu vari pamwe chete, zvinofanira kunge zvichigadziriswa nevanhu chiri chinhu hwani. Asi dambudziko ranetsa kana dambudziko riri kuitika manje anaya nderekuti iyo pari kunetsera pakuti vanhu vari muZANU-PF maovheti acho, vana Mujibha kumauto kwacho kwaita kuti vamwe vari kupuwa mari vari kudya, vamwe havasi kudya, vamwe vari kudini, handiri mazviona manje. Saka ndo dambudziko racho rapinda rekuti kumauto kwacho kune vari kudya nevasiri kudya, kumapurisa kune vari kudya nevasiri kudya, handiri mazviona. Kumaovhetereni kune vari kudya nevasiri kudya, mumaministries muhurumende mune vari kudya nevasiri kudini kudya, kana kumajudiciary ndizvozvo, kana kupolice military kuzeki. Saka dambudziko raitika nderekuti paita corruption yakodzereswa naEmerson Mnangagwa munyika yeZimbabwe, yokuti vane vanhu vavanoplanda kudyara muany post mudepartment akasiyana siyana, vanopa vanhu vashoma shoma vanenge vachidya nawo mari. That's why vana retire, vana Malaba vasiri kubvumirwa kuretire. Makazviona kupizva zvokuti Malaba uchasvika kuita age yaMugabe ungori minister judge of negirikini, vanhu vakati ngabve akarambirwa. Chigumba chaiye ane how many terms achingoenda achinhingira achirana maelection, but vanhu vari kuchema naye vari kuti basa rake harina kuchena, harisi kufadza nyika. Saka now ndoda kuti ndingotaura vana Matanga vese vaitse puppet of ZANU-PF, zvese zvavanoita nezveZANU-PF zviya. Kwamutoko kumudzi uko kukapotesa kune mwana akamitiswa ane 13 years akaata kurepwa, but inokuda kuti vana vanenge vari vana vevanhu veZANU-PF. Mapurisa haaenda achimhanya ikoko, tiri kunzwa kuti mapurisa haasi kuenda achimhanya ikoko, havasi kumhanya, tiri kuzvinzwa zvese izvozvo, kuti mapurisa haasi kumhanya ikoko pakapotera skuru apa kwagatakata uko kwana chifi gororo kumudzi nopi. Saka zvinhu zvakaoma kuti muZimbabwe even mukatarisa vanhu vakauraya vanhu vaya munguva yemaelection 2018, vanhu vakafurwa mutaundi muya mushandi yakashandei, mushandi commission yaitaurwai, ende vanhu vacho nanhasi vamwe zvirema havana kana basa nazvo. Vana Chivhayo vanopa vanhu vaimbi nevanhu vazunza magano, but kungonoti Chivhayo aende kunopa vanhu vakapfurwa 2018 mari kana motikari, hazvibudi. Zvirema zvirimo mutaundi muna 40 muya zviri kukumbira mari, hazvipuhwi mari, hazvipuhwi. It's a program deal riripo riri nechekuita neZANU-PF rokupa vanhu motikari yariya. Zvirema zvirimo mutaundi muya vari kudi vana Chivhayo nana Tagwire vari kudi kuenda kuzvipa motikari mbishi, mabango emota nemari shino mabhegi kuzvivakira dzimba. Saka ndaikumbirisa zvikuru kuti dai vanhu vakomana vamapato mamwe esai ari muna Mozambique, Botswana, Zambia nekune dzimwe nzvimbo nekune dzimwe nyika, dai vanga vari vamwe kutaura chokwadi chemene, dai vaibatana, kana kuti vanhu tabatana then toita chinhu chimwe chete. Varume vari muMozambique zvakaitirwa
Mondlane ndo zvimwe chete zvakaitwa Chamisa. But isusu vanhu vepaMozambique neZimbabwe tinoita sokunge ma-enemy nema-enemy. Ukaona kuti panguva yaAndreas Matsanga ese vakomana vezanu vaitobatsira kutorwisa opposition party yeMozambique iye Renamo kuti itadze kutonga kana kuti vatadze kuningira vanhu ivavo inyaya iyoyo inyaya imwe chete iyoyo yakakonzera zvese izvozvo izvo. Inyaya imwe chete iyoyo. Saka idambudziko guru kwazvo iroro. Idambudziko guru rakaomarara chaizvo. Zvokuti waifanira kunge vanhu vachibatana voita chinhu chimwe chete. Vomisa chinhu chimwe chete. Ndo zvaifanira kunge zvichiitwa izvozvo. Yakatadza kuzvitonga Mozambique nekuda kwezanu PF. Dai ine rusununguko dai vanhu veMozambique vagere zvakanaka so. Zimbabwe ikatadza kuzvitonga futi kuti ibvise vana veMazona vananhingirana nekuda kweMozambique. Vaitumwa mauto achienda kunana Chipinge kunokambena. Mauto eMozambique zvisingamboitwa nedzimwe nyika zvikatenderwa. Security yeimwe nyika kuti inopinda ichita madiro cross border. Vaiuya vananhingirani vanachisanu vachibatsira zanu kambena. Saka pari zvinezvi taifanira kuchimira tiri chinhu vanhu vekuMozambique nevanhu vemuZimbabwe. Ndava vanhu vezanu vanoshira kuti pamwe dzimwe nguva kuMozambique kuchaita bhesi revanhu veopposition kana kuti bhesi revana veZimbabwe kana kuMozambique kana kuZambia kana kuZimbabwe. Saka vada kuramba vakabatana vakamisa government dzavanofarira ikoko kuti dzivachengetedze for security. Vana chisano vanda kuramba vakachengetedza kuno kuZimbabwe kuti dzimwe nguva vanana Mondlane vangaita bhesi kuZimbabwe kunoku kana kuti kuZambia kana kuti saka vandakisa. Saka isusu dai taibatana manje vagari vemuMozambique, vagari vemuZimbabwe, vagari vekuZambia, Botswana, taibatana mapopulation vana venyika idzodzidzi tambomisiya zvokurwisana maSouth African nevamwe, tasiya zvokurwisana kunana Venda kwesoko, kunana Limpopo kwesoko, tasiya kurwisana kurwa, tambobatana isusu kunana Namibia kwesoko sevana veAfrica veSADC, tambobatana tatsigira maopposition parties edu atiinawo, tatsigira kusunungura nyika dzedu. Kwete kungonangana neopposition chete, kusunungura nyika dzedu tigone kuzvitongawo. Kwete udzvinyiriri uripo nhasi uno wekuti vanhu vashoma vanodya vachiguta. Saka ndaikurudzira kuti mapolitical parties ari muZimbabwe dai vaita zvisungo zvimwe chete nemapolitical parties ari kuMozambique, vabatana tafamba chinhu wani, taita chinhu wani. I think maopposition parties ari muZimbabwe hatisingavendi kana Chabangu totora vanana Baba Skala nevamwe vaisa vanana Chamisa dai vanga vari vamwe paida kubatsirana kuita chima chomuzukuru, kubatana nana Geza vache ivavo, pakubatana nawo nana Chiwenga vache ivavo. But vana Chiwenga manje vasauya vachiita sokunge vari kutora maopposition party kuita sokuti vana vadiki. Vakuru ndana baba pakuzvarwa, but Chamisa atori baba kwavari, atori president kwavari. Because Chamisa already akakwikwidzana neZanu PF 2 times achiwina. Saka vanofanira kuratidza chiremera nerespect vana Chiwenga kuna Chamisa nana Ningiriki nawo. Then zvinhu zvese hapana chinombonetsa bayo. But iwo manje vakauya vanotoisa kuti vanotoya vachida kukomanda opposition kuita sokuti Chamisa ndeweZanu PF. Ndo panonetsa ipapo pari kudzosera zvinhu zvese kumashure. Tinofanira nga tichitobatana kutsigira zviri kuitwa nana Chiwenga zviya zviri kuitwa nana Geza, zviri kuitwa tese sevana veZimbabwe tombosiya zvokutarisa kusaidi kuti ndeweZanu, totsigira vanhu ivavo takabatana semaZimbabwenzi. Even Geza akauya nemashoko ake. Isusu tikanyarara manje tatsitsirira zvinhu nokuti tiri maopposition. Ane muri kuona wangu paya takamusapota, but tamusapota information yakanga ichibuda manje yanga isingabudi nenzira kwayo. Yaizooneka nemaaction aiitwa kuti vachiwenga vacho vanga vachiregerera vanhu vachisungwa, vageza vacho vachiregerera vanhu vachisungwa, vanhu vachiswa majeri. Pamusoro pazvo vanhu vemaopposition party vazhinji vacho mamembers acho akapera kusungwa, hapana kana wakavamiririra. Vanhu veZanu vanga vakumhanya kunomirira vanhu vavo. Ndo zvinhu zvinonetsa nekutambudza izvozvo. Uye mashoko aibudiswa nemedia nevakomana veZanu vaisapota Chiwenga vainge vakutopemedza kuti vanhu isusu tese maopposition titenduke kuenda kunosapota vachiwenga, kana kuti titenduke tiende kunosapota opposition party, main party, ruling party. Vaitoti tisapota ruling party. Ndo pakanetsa pakakonzera nyonga munyika ipapo. Mazvona already kana kuri kusunungura nyika tiri pamwe chete, ngatibatane tosunungura nyika tiri pamwe chete. Vakomana veZanu ava vomiswa zvavanenge vachitaura mumedia izvi, vanaturaore mashoko avanoramba vachitaura. Unongoramba utora nawe kuti handizi kuti imember yaChiwenga zvechokwadi here kana kuti uda kukonzeresa confusion munyika. Because intelligence vanozvita kavezanu kunge vari kusapota Chamisa vasingasapoti Chamisa vaida kukonzeresa nyonga. Because kana achiti gore regudo
gore renhengirikini gore rekuda racho rinotsigirwa nani because harina support iri kuopposition. Saka uri kuti vanhu opposition vauya kusapota gore rekudo kana kuti kudo kuru. Nyaya iripo ndeyekuti gore rekudo rinosapotwa kana vanhu vachifamba muchokwadi mugwara rakanaka. Hatisi kuramba kuti vachiwenga mwana wemuZimbabwe ende tinofanira kuvasapota. Hatisi kuramba ende hatirambe kusapota vachiwenga. Tinotomira navo, kumira navo chaiko chaiko. Wese vana nabavageza vesano. But chokwadi chiripo varume vezano ngavasiye katsika nekahunu kezano. Kana vachida kuuya kuti vawirirane nezvizvarwa zveZimbabwe, ngavauye vari vanhu vari kuramekedza zvoto zvese, matare ese, mapato ese. Ende ngavauye vachinyatsorispecta kuziva kuti munhu akawina maelection chaiye ngavarege kudzedzereka sevanhu vasiri kuziva kana kuti vanhu vasiri kuona kana kuti vanhu vasiri kuziva zvavari kuita kana kuona. Ngavazive kuti ivo vanoziva chitsotsi chakaitwa pamaelection two terms dzese idzi vanozviziva vanageza, vanachiwenga vanozviziva. Saka ngavabude pachena varatidze chokwadi chokuti ivo pachezvo vatange kuva ndivo vanofumura zano munhu wayakaita. Maministers ezano anoziva chitsotsi chese asiri kutsigira zvitoita Mnangagwa ngavafumure maelection, munhu awe maelection ibude pachena kuti akafamba sei. Vanachiwenga vese ngavabudise zvese izvi. Vanageza ngavabudise nawe maelection akataura vanhu akati maelection akabirwa. Saka kana vanhu vakauya vachiti maelection akabiririrwa, chamisa akabirirwa, wopedza futi woita against chamisa wacho futi. Ngazvichitaridza kuti tichisapota munhu akawina maelection kuti chinhu chedu chiwe nevalue, nyika yese inosumuka kawani. Vageza havana dambudziko mashoko avo kana kuti havana kukanganisa kwavari kuita, havana kutadza kwavari kuita, but still kana chese chavari kuda kuti varonge, chese chavanenge vachida kuti varonge, mukachitarisa chinhu ichocho chipi nechipi chavanenge vachida kuti varonge, mukachitarisa chese chavanenge vachida kuronga chinongoda kutuma vana veZimbabwe kuti vaende paground. Chingava chipi, hondo, demonstration, what civil, inotema vana veZimbabwe. But kana ivo vakauya vari against vana veZimbabwe kana kuti vari kune rimwe divi kana kuti vachimirira rimwe divi kana kusapota rimwe divi risiri rinesapotwa nevana vezvaro zveZimbabwe, hazvibudiriri zvinhu zvese zvinenge zvichiitwa paground. Nokuti Vageza ndisekuru vakuru havasi vanopinda paground kana vana vavo. Andimazvona. Naivo Vageza vatochira upenyu hwavo kuti ndiripo ndiri mupenyu kutaura kuti vanga vakatohandawo noupenyu hwavo. Kureva kuti vana veZimbabwe vari kutoperawo kufa vanoda kukoshesa upenyu hwavo. But chokwadi chiripo ndechekuti hakuna nyika inouya pasina kudeuka kweropa, hapana nyika inouya kusina kusungwa, hapana nyika inouya pasina kurohwa. Ndizvo zvinofanira kudzidzwa nevana veZimbabwe izvozvo. Saka Vageza kana vauya paground, isusu ngatibatanei. Tikabatana tosapota Vageza, toteerera zvinenge zvichitaurwa naVageza. Chakashata ndechekuti isusu vanhu tinenge tichibatsira vana veZimbabwe kuongorora zviriitwa naVageza izvi. Kana zviri zvinhu zvisina kuchena tinobva tashora ipapo hatiregeriba. Asi kana zviri zvinhu zvinobatika zvine chimiro tinofanira kutsigira nekuzvisapota. Hakuna asiri kuziva kuti maelection vanhu vakapondwa, vanhu vakabirwa maelection, ufumi hwaparara, nyika yapera. Hakuna asiri kuziva zvese izvozvo kuti nyika isina kumira zvakanaka. So kana Vageza vachiziva zvavari kutaura chokwadi kuti naivo vakatendeuka mukati meruoko rwevana veZimbabwe, chokwadi vanhu vezano vanofanira kutendeuka vachitendeutsawo vamwe vavo vari kuzano. Ende vobuda ngavataure chokwadi kunyika dziri pasi pano, nematare epasi pano, nemaorganization ari pasi pano, kumamedia ese ari pasi pano, mafambiro akaita maelection chaiwo, nemamiriro akaita zvinhu muZANU-PF. Isusu tiripo kusapota, but tinoti kusapota kuti amamemba ezano, but kusapota basa riri kuitwa naVageza kana kuti zvinhu zvavari kuuya nazvo kana kuti zvinhu zvavari kuita. But chokwadi chiripo ngavaite zvinhu zvinofadza nekusunungura vana veZimbabwe chete. Tinotenda Mwari vatibatsire, takamirira kuti tisapote nekutsigira zvavari kuuya nazvo. Ende kana zvisina kuchena, aiwa, kana zvine chibhende kana kuhanda, tinobva tazvishora ipapo. Ndinobva kutaura ndiri baba Chinogure, handimbo kuhanda iba. Ini handidi kufadza vanhu nenhema ba. Kana Vageza vakauya vachitaura futi nyambo dzakafanana nenyambo dzakamboitika kumashure, ipapo ndinobva ndatoshora musi iwoyo na8 dzacho dzekutaura izvozvo. Ndinobva ndatoisa mavhidhiyo nemaaudio ndichitoshora nemameseji. Because handipo pakuseenzeswa kusapota zvinhu zvakadhakwa kana kusapota zvinhu zvisina madziro. But Vageza vakauya vachitaura zvinhu zvinobatika zvisingafadzi iwo nekuti vakuru nekuti vagara mupolitiki nekuti vezano, but zvinofadza vanhu vese. Vobvisa chihukuru chezano, vobvisa kahunu kezano, vochitaura sababa venyika, savanhu vari kurongwa wakajeka wakachena, usingaurayisi vana veZimbabwe mahara, usingashandisi vana veZimbabwe mahara. Kwete kuti iwo vatsvake kurwiwa masimba avo kuti vaende pamusoro kana kuti vadya vachiguta kana kuti vatonge futi. But unosunungura nyika. We are ready kuti tisapote zvinhu izvozvo.
ende ibasa rakuti vachingopedza takutopinda pabasa pandima takutofamba nendima kusapota nekukurudzira vanhu zvinenge zvauya navageza. Ini tautaura chokwadi vanhu mupolitics zoda chokwadi ende zoda chirume zoda chirume ende zoda fair game hazidi kuhandirana bakwete. Nguva yekushandisa vana veZimbabwe yabvira kure yaneta, asi chiripo ndechekuti maopposition parties ekuMozambique, ekuZimbabwe, ekuZambia vanofanira kuita chinhu chimwe chisungo chimwe chete, ndokuti tigone kubalanza, tigone kuwana simba, tigone kuwana nzvimbo nemabhesi, tigone kuwana shamwari. Mazviona tinorohwa kaunda nemapolitical party, ruling parties, because vanobatana iwo mapolitical parties, but maoppositions havabatani. Imwe neimwe opposition inongozvirwirai munyika maimomo. Ndino kutenda mazvita ndi baba vachinokurei. Aiwa, rambai makadaro macomrades. Ende vageza aiwa takakumirirai. Tinoda kunzwa zvidhafu zvamuri kuuya nazvo. Ende tiva ready kupinda pandima, ende we are ready kukusupporta ai comrade. But indotaura seuto segandanga. Comrade totasira kuti muri kuuya nemashoko chaiwo, kwete kuuya futi nenyambo dziya futi dzinosara vana veZimbabwe wapera power, wapera simba. Ende zviya zvokuti chamisa ngawo yachimhanya ngemwana mudiki ngemufana wembudzi. Aiwaba, ratidzai respect nechimiro chakanaka ende ngazviri order kuti muri pamwe chete naachamisa. Zvinozikanwa vana vanotungamira vanosapota vachamisa vakangozviziva kuti zvinhu zvinokubatana munyika yeZimbabwe, zvinokuwirirana. Zvamuri kutora vageza izvi hazvitori kana nguva, hazvitori kana nguva. Nyika yese inosumuka ka1 bati mukata wekufamba nediwi rekuya kumba kwenyu kubato kuya njuga dzacho hadzibudi pamudhara. Handi kunyeperei ba, hadzibudi pamudhara njuga hadzibude. Handiri pano vanhu vangakupurira support vakadini zvavo, but kazhinji kacho makaona vanhu vakapinda murodhi paya vakadzipinda murodhi vakapinda here vanhu. Chikonzero ndicho chandiri kutsanangurirai comrade. Imimi comrade musati mauya pamedia, idzai kuti munyatsokwenenzera mashoko enyu nezvinhu zvenyu nechimiro chinogutsa vana veZimbabwe. Hongu munenge mune urongwa hwakanaka, urongwa hwakajeka, hatisi kuramba, but urongwa hwenyu ukangodhamba chamisa chete, kana zvinhu zvenyu mukangofamba nedivi chete, muri kupedzera nguva vana veZimbabwe, ende muri kuwesa time yenyu. Vana veZimbabwe hamufa vakazvisapota zvinhu izvozvo. But comrade, uyai kudivi rine vanhu pamwe chete nemavana Chiwenga wesa. Vachiwenga vakabva kutaura mai manje wani kuti ari kutonga ndichamisa, but haasi muofisi. Tinozvitenda chaizvo, ndosaka takutanga kusapota Vachiwenga kuti vachamisa vari right, vachamisa vari right, Vachiwenga vari right. Tinozvisapota izvozvo, zvakanaka stereki, tinozvitenda chaizvo. Saka takamirira mbuwa yenyu yamunayo. Tinokutendai zvikuru kuti kana mada kusiya magadzirisa nyika nekubatsiridza vanhu, vakomana nevasikana vari ready, eni zvarongwa vari ready paground. Tinokutendai mazvita, muenera Jesu Kristu. Amen.